Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Chokwadi. Nezvechokwadi. Chakaita chabata nemoto. Mwari andibatsira. Mwari andibatsira. Pamusoro mambo Mutasa. Ndauyawo nenyaya yangu. Ndauyawo nenyaya yangu. Eh, ndauya nemurume anonzi Kereke Mhuru. Akatengeserwa munda nasekuru. Atengeserwa munda kudaro ndakasvika kumusha ndikati eh, bambo chigumai apa nepapa nepapa kana makatengeserwa siyai uku uku chiregai kushandisa chikushandisai kona takatowirirana eh, ndofuka takaita takaita ndakaita about 3 4 days ndichikushandisa ndadzoka kuharare Pasina mazuva sabhuku ndobva andifonera akati wamhan'arirwa nachii nakereke ndikati wo ah, sekunai sabhuku ndichangobva kumusha kuti ndibva ndangosvika ndikukumbira futi kubasa ah, zvinoita sekunge ndini ndega ndoita maproblem regai nditi pandoona mukana ndikuzivisai kuti ndichauya musi wakati sabhuku akazvinzwisisa Ndane mukana ndobva ndamufona sabhuku ndikati achiunganidza nyowani yenyu because ndichauya ndosvika kuseni motitonga ndobva ndadzoka futi kuharare ndakukumbira zuva rimwe chete shuwa takaita saizvo ndobva taenda pasabhuku nyaya yabva yatongwa ini ndobva ndabudirira panyaya yangu yandanga ndataura tichibva ipapo uyu akanzi dzosera munhu zvinhu zvake dzosera munhu munda wake Iri gumi nanhasi ari kuramba kudzoka mumba. Ndobva ndaenda kwaishe Chikoma. Ndasvika ndatongwa futi naishe Chikoma. Ndobva ndapiwa judgment. Ndichinzi ndidzoserwe munda wangu. Saka ndikuona kuti munda wacho haasi kutoda kubva. Ini ndoda kuushandisa munda because makore angu ekusiya basa aakusvika kwekupedzisira. Uyo wacho ndiani? Caleb wacho. Yes, baba. Nyaya iyi unoiziva handi? Unoiziva? Saka muri kuti nezvakatongwa nyaya iko kutongwa kwatakaitwa isusu kudai yakanzi ava vadzorere chinhu asi dare ndakarikumbira ishe chikoro asi iye kundidzorere ndisiye munhu wako ngatanga ndabhadhara zvinhu zvangu zvandakadii ndakadii ndakabhadhara izwa izvo imi mukaisa condition yekuti ngatanga ndibhadhara zvinhu zvangu zvandakashandisa ko pamakamboenda ipapo makaenda zviri pamutemo hamuendi zviri pamutemo because according to this judgment you bought a stolen land pamusevenzi nyaya iripo ngezvekuti awa wakayabva vanitengesera rent vanitengesera uyu ndiye nyakugura mukana sekuru vacho vari apa ndo nyakunditengesera rent saka inini zvekuti anoaakaona mataura tu mataura uyu mataura sekuru vacho eh. angaine maruramiro ekukupa rent ndiyani ndiye sekuru not uyu Why muri sekuru ndiye anga nematsanza? Ndiye anga ari akabata rent. Ndiye akabata rent. Eh. Ndiye muridzi werent. Eh, uyu haasi muridzi werent. Uyu ndiye ani? Ah, muzukuru. Muridzi werent. Eh, eh, akapihwa. Ngauya. Hey, toilet, what do you check? Garai, what do you check? Yes, ma'am. Makadini? Makadini. Takasimba. Right. Tauzwa iyi land yakapiwa kuna anza kuna Kerebo. Muridzi wayo ndiani? Muridzi wayo nditete wangu ini. Hanzvadzi yangu. Nditete wenyu. Eh. Hanzvadzi. Yakaitika pa Ah, mirai, mirai. Nditete. Hanzvadzi. Hanzvadzi yangu. Haisi yenyu. Hanzvadzi yangu. Ah, ah. Mai muchete. Mirai. Ndati muridzi weland nditete. Eh. Haasi mimi. Ko uyu ndiani? Muzukuru. Mwana wa Muzukuru mwana wani? Mwana wa muzukuru. Mwana wa tete. Tete umwe chete muridzi weland. Eh. Saka imi sei muri kuti land iyoyo ndeyenyu? Apa mhuri yatete ndeika. Yakaitika pa Eh. tete wangu ini vakanga achigara anditi sekuru kukumbirawo imimi tendotsvaka nzvimbo chibva ndaenda kukumbira baba wako namai wacho nzvimbo natete chivanga chivai tete uya ndokuzogara ipapa agara ipapa ane mwana wake lasibhoni mwana wake lasibhoni uya ndokutema mwe mwana mukomana ngasi abereka samuya tete tete akati hanzvadzi ini ndakutamawo ndosiya mukomana ari pai muzukuru uya uyu ari pamba apo muzukuru ndobva asara ari pamba agara 10 years muzukuru ndokuzorora ari pamba apo so ndichangamiri ndinongozvarizwa agara ari pamba apa muzukuru ndokurwara ndisodzika kumugezesa ndadzika kumugezesa kuyo muzukuru ndozoda asekuru ona inini ndarwara zvino ndarwara sekuru mandichengeta inini panapa hama dzangu hausiuya kundiona ndikati vanonyase kukuona iwo wakasuda kudzingira hama dzako nemabhuto saka saka vari kusha kuya kukuona kwazvinondoita sei sekundeta hapana zvekuita ba zvisouya ndimugeresa ndapedza muzukuru ndokushaika ndine wacho ini wekuzoenda kumiga tivaratira zvinhu zvake hapana munhu akaona Izwai pane nyaya. Pane nyaya yangu. Eh, Magezesana. eh, Maita zvese maufidha. eh. Izvozvo hazvikupii simba rekutora zvinhu zvemufi. Tete akati imwe sendi Eh. angati nesendi iyeyi andoziva sendi iyeyi akatoitengesa iye Ah ah. Ah ah. Wana watete waripi? ona watete Eh. baba wake akashaika Aiwa. Because baba wake uyu ndiye mwana watete. ndiye muridzi, ndiye mwana watete. Ndiye muridzi wezvinhu zvatete. Ndiye muridzi wezvinhu zvatete. Eh, haikona imi. Muridzi wezvinhu zvatete mwana wacho. Saka imi hamuna maruramiro ekutengesa ekuti kana kupa munhu stendi yatete. Handina kutengesa tete. Makadini? Ndakadzora. Makadzora kupi? Kudzora zviri kuti nzvimbo yenyu iyi dzekunoidzora. Waridzi wacho wanani? Awana muura. Wanani? Wana muura. Ndakadzora ini. Uko ndakatengesa. Izwa izvi. Eh. Imi muri kudzora kuna namuura. Wana muura ndiwanani? Ndikuti akakumbira sendi iyi. Muchikumbira kukumbira kuti idii? Tete wangu aone pekugara. Haiwa. Kana tete anga makakumbira ikoko. Tete ndobva ona pekugara. Eh. Imi tete ndepake. Mama kanyora pasi tete kana wafa stendi ndobva kwamura. Ndizvo mama kataura. Ah, wakwamura baba zvachi mupenyu. Akati ye samutsura tete yenyu kana azobva ipa nzvimbo iyi. Nzvimbo iyi munozondipa ngokuti nzvimbo nokuchengetei. Hakuna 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 arrangement yakadaro. Hakuna hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Piwa munhu. Kana munhu akatokumbira munda akapiwa munda ndewake. Akafa munda iwawo wakusarira vana vake nevazukuru vake mhuri yake. Hamuti munhu wese saka muno wanodai wachine minda here? Dai taiti munhu wese akapiwa munda nasabhuku ukafa munda unodzoka kwasabhuku. Ndizvo kuti ukapiwa munda nasabhuku sabhuku iwo mai vacho nababa wakafa munda wakudzoka kwasabhuku. Ndizvo here? Hakuna zvakadaro. Tete akapiwa munda ndokubva awaka anga asina kuwaka here? Anga akawaka zvazvo. Saka kana anga akawaka it means pamusha pake. Anditi? Saka maizoti mimi tete afa. Aine wana wake nevazukuru wake. Moti makudzosera eh, musha kwaMura. Iwo wana Mura wacho kuti shuwa ungaidzosa ino. In the first place. Mirai. In the first place. Uyu makadzorera musha uyu. Eh. Ndiye akambopa tete. Baba wake. Saka uyu ari kutambira achiti chii? Akutambira baba wake. Ayo, saka uyu sei ari kutambira ambuya wake? Chakaitika machangamire. Ah, ah, mirai. Hatidi zvinotipedzera nguva. Hatidi zvinotipedzera nguva. Sekuru, hamuna maruramiro ekuita zvamakaita. Hamudzoreri land isiri yenyu. Ndakanga ndaneti ndakura inini ka. Ah, ah. Ichapa senza achakwanisa. Ah, ah. Saka ndakavadzorera. Izwai, izwai baba. Uyu uyu kunopa senza zvo. Uyu atadza here kupa senza? Muzukuru watete. Angasauyi. Aiwa, kusauya kwake hazvina mhosva. Saka muri here misha yese muri kuona ino vanhu vachonera kuHarare, makutosvika muchitora. Ndizvo. Ngepake uchauya. Aiwa, imi mwana muura. Mutori nemhosva yekutora chinhu chisiri chenyu. Hamutori chinhu chisiri chenyu. Pamunoda kunyepera kuti tete wanga akati ndikafa munodzosa ndepati. Saka aiwakirei? Aiwakirei musha iwowo? Kana angaiziva kuti musha iwowo ndewenyu. Sei vapasikazi vamura? Painzi vamura here? Painzi vamura here? Painzi painzi vamura here? Sei sei pasainzi pasainzi vamura? Kana papari pavo. Sei? No, don't take advantage yekufa kwechi kwevanhu. No, no. Hamuna chinyorwa chamuinacho kuti takasiya taura kuti hamuna zofa Ndimi muri kutotaura. Because ndimi makapana futi land muri two. Ndimi mavangonyengedzana kuti ngatini pamberi pedare totaura kuti tete wakanga asiya ati land ngaito. Hakuna chivanhu chakadaro. Hakuna chivanhu chakadaro. Imimi wamupuwa wanamura. Pamuri kugara makapiwa ndiani? Mapiwa ndiani? Aiwa, ndati vabereki venyu pauri kugara vakapiwa ndiani? But sei muri kuti vana vatete vasatore zvinhu zvamai vavo imi muri ramba muri kutorerwa zvana zvasekuru izvi Ini handina kutora Iwe wakaita sei asi kunza kwokuti iye nasekuru vangu vari wakaya kuzodini kuzosvika pamba pangu vachiti kutengesa ah, ah, saka uyu arurwei uyu arurwei izwai izvozvi izvi uyu arurwei kana ari yakakupa inezi arurwei mawiyei pana basa mawiyei mirai nhasi mawingei pano kana makati uyu muzukuru nasekuru wakawirirana newe saka nhasi pano mawingei Chikaitika changamire. Apo wakaenda kwawani kwaishe chikumba. Ini hawana wanditaka kufamba handigoni pachangamire. Saka vakabva vasvika bva vandondimirira. Muri kuona changamire. Kufamba handigoni. Ndiri kupaswa. Eh. Ndatini kana mamukuwirirana kubva pekutanga sekuru nemuzukuru namura because zvandatozwa apa imi muri kundinyepera kuti makadzosera rei kuna mura asi muura uri ndakatenga. Ndakatenga muti iriko muchero. Muchero kwako mabhanana nemukudubhea. Alright, ndiyo miti yawakatenga? Ndiyo miti yawakatenga uchitenga uchiti mibhanana iri kumera pai? Aiwa, iri kumera pai? Ndakaona vari wese ndichiti watenga. Ah, ah. Uri kutenga mubhanana, mubhanana yacho uri kutenga iri mumhepo iyi. Mubhanana ukatenga mubhanana iwo ungabva kutoita mapenzi ekuti ndakatenga mubhanana. Wakatenga mubhanana kolendi yacho makarisima mubhanana macho ndeyani? Wakatenga mubhanana kaiwo kolendi yacho iyi iri mubhanana ngeyani? Tete wakafa nguva yakareba tete. Ah, ah. Nguva yakareba. Hazvina basa. Umwe abva pana mamuzwa, umwe abva pana mai manje. Abva panapo ndakabariwa Harare ndikakurira Harare, nhumbu yamai vangu yakabatira Harare, ndikabarirwa Harare ndikakurira Harare. Asi ndapenjerwa ndakazodzoka kuHonde Valley kumba. Akuhwina gadheni iro. Wozi vanhu vari kuHonde Valley vakafunga kuti zvaari Harare achadzoka. Ngatitore garden racho. Asi wadini? Wadzoka because garden ngerani? Ngerake. Hamudecide munhu azvichonera hake joni kwake kuti uchauya rini. Iye ndiye uchauya pano. Ndiye unouya paanoda. Hamutauri munhu achona hake kutaura. Taure. Eh, zvakaitika zita renyu ndinonzi Ruth Peter. Eh, Ruth Peter. Zvakaitika ipapapa pamadays acho kuti zvinhu zvizofambe pakudai, baba wakatanga kuuya uri wega mukwasha wedu, vati sekuru nzvimbo iri apa pamusoro apa inini handichagoni kuirima, izvo ndisagoni kuirima, saka ndakuda kutengesa hangu michero yangu iri apa. Baba wakati ah, mukwasha dai madaidza wana wenyu wauya tizgoti ichokwadi here kuti hawasi kudaba nezvemiti iri apa. Akauya iye muzukuru wangu nemunin'ina wake unozita wake naiyo sekuru wa 1 3 wasvika makuseni, zvikanzi ndi mukwasha ah, sekuru zvatauya panhau iya makataura iya kuti daidzaiwa, saka wana ndauya nawo. Saka muzukuru yakabva abvunzwa ndibaba kuti muzukuru uri kupindirana nazvo here zvekutaura sekuru wako? Yakati a ah, imimi zviri apa imimi tauriranai nekuti isusu zveapa isusu hatitongi ipapo ba kuti ndipa baba mii ndimuzukuru. Tagara taatine nguva yakareba tichirima ipapo, iye kana zvaari kuti ndiri kuHarare asi anodzika kumba achirima achipunga mapere. Tine 15 years tiri papa, saka isusu zvakatiitira nyore nekuti iye akanga aripo, ndiye akatotipangidza mugara muzukuru. Saka pari zvino izvi hameno hake iye mafungire aakudini ayo aakuita nekunga aakuda futi kuti pfungwa dzekuti stand iye aakudini aakuida, asi pamadays acho akabvira kuenda nasekuru, sekuru itai henyu inini handizvikwanisiba zvepastand ya. Izwai mbuya. Eh. Maakutipinzira imwe nyaya futi. Hanti muri kutotaura imi kuti zvamuri kutaura imi nezvekutaurwa nemurume wenyu, murume wenyu Eh. zvatosiyana. Because murume wenyu ari kuti stand yakapiwa tete mumura. Hanti Eh. mirai. Asi imi muri kusunga kuti munhu akapa sekuru murume wenyu stand achiti achazvikwanisa muzukuru. Aiwa, muzukuru haana kupa stand uba. Wakapa Sekuru stand. awa ndiwo wakauya kuna baba wakati ini stand kuirima handidini, handisi kuigona pamusoro wavo Aiwa, ashayi. aile stand isiri yake, aida kuti vanhu vanozogona kuirima inei naye. Wanga wari pamwezve nevana. Ah, ah. Eh. Stand haisi yake, kutadza kurima kwake zvinei nemunda usi wako? Saka tiri papapo ishe, Eh. zvakureva kuti muzukuru uyu pamadays acho ndiye akaita utsotsi, nekuti dai akabuda pachena kuti sekuru zviri kutaura baba hazvandizvo. Saka yakati nini sekuru taurira naini nababa Ah, izwai. zvekuti dai Izwai, Eh, izwai. Imi pabhora iyi eh, rugamwe eh. maifanira kunge muri mumateresi, imi nemurume wenyu maifanira kunge muri mumateresi. Why imi makazviita pakati kuita maintermediary pakati, intermediators pakati, why? Takaona vana vacho varipo. Aiwa, Eh, imi makakudaidza imi ha? uyu aitadza kutaura neuyo Uyu kutaura nababa kuti akutaura namura. Akashaidzwa akauya wani. Aiwa, Eh. munozwa kwezvo? Eh. Ndati uyu aitadza here kutaura namura wari two wechinhu chine chambuya wako? Aida imi kuti mudii? Aifanira kuuya through imi kuti mudii? Pamusoro izvi. Mirai. Ah, wangu. Mirai. Saka hora ipapa ndapazwa izvi. Aiwa, mapazwa. Aiwa, aiwa, handizokutsikira ndoda tifambe chii tese. Eh. Kuti sei uyu aifanira kuuya through imimi kunotaura neuyu pachinhu chake? Nekuti iye akawitinisa Ai. Eh, kuti piwa yenyu. Ai. Saka akawitinisa. Izwai. Eh, Mbuya, zvamutotaura eh. makutovhiringidza nyaya yese, because kutaura kwenyu kwakunotaura kuti land iyi ndeyenyu, makatopiwa ndibaba wewe. Ndozvamakutaura, makutotaura kuti imimi land iyoyi yakapiwa imimi nababa wewe, ndozvamakutaura. Whereas handizvo, murume wenyu ari kutaura kuti no, land ndeyatete, asi mutete wakanga asiyataura kuti kana ndazofa wana mura take back, asi uyo muura uyu Unotaura kuti munondipa mahara. Ndakatotenga. Uyu uri kuti ah uyu ndini ndakamugurira muura kutangira apa kugumira. Eh ndizvozvo zvaakaita shuwa. Akaita sani. Eh. Ameno akagura mugano ndiye akatigurira. Eh sani. Eh? Sani. Ameno takandoti wauya akaenda sekuru. Garai pasi. Garai pasi. Garai pasi. Eh pamusoro panapo. Garai pasi. Hamuna icho munoziva. Mutanga kutotivhiringidzira nyaya yanga yaifamba zvakanaka. Eh, makutanga kutaura tunhu. Ndizvo here baba zviri vanhu mai? Kuti le kuti mudenga yato yenyu. Ndati mukadzi wenyu kuti vari minda yanga iri yenyu mamakapiwa ndibaba wavo. Asi mukadzi wangu mukadzi wangu. Mukadzi wani? Wasamaura. Mukadzi waSamaura? Eh. Saka Samaura, zvinotaura ndemukadzi wenyu ndizvo here kuti mamakapiwa ndibaba wavo? Rendi ndakapiwa nawo. Asi mukadzi wenyu kuti makapiwa ndibaba wavo. Avo vakauya kuzodura mugano chete vari kunzwa ava ndisekuru wavo. Handiti ka vakauya kuzodura. Samaura, Samaura. But let's cut this short, short, say very short. Muta utsotsi. Sumuka. Sumuka imi. Utsotsi. Mazuva Samaura. Muri kuita utsotsi. Hwekuda kutora chinhu chisiri chenyu nehungwaru muchishandisa wanhu. Sekuru uyu hamuti ndiye akamupai land nemwana haana chekuita neland iyi sekuru yenyu. Haana. Munhu land ndeyatete wana watete ndeavo. Ndowaridzi weland. Uyu haanei neland hakupii hakutorerei hakutengeserei haisi yako. Wanokupai. Saka zvamunonzi imi makadzorerwa land nasekuru sekutaura kwazvazvaita nditete. Kunyepa. Mazwa? Kunyepa Samaura. Samura dzoserai land kumuridzi wayo. Mambo, zvese zviri kutaurwa izvi, vanhu vabva vari watatu pahondi, wari kombi yavo indabva kuHarare. Zvinhu zvanga zvichidiscuss kana kuti tikasvika kuna mambo tichati zvakati. Land iyoyo haina kumbobvira yabva kumunhu, rari peg recouncil. Haisi land yakanzi tiri kukupa pekugara, yanga iri peg yecouncil. Saka zviri kundishamisa kuti yakazopiwa kwaana ndingi nana ningi kupi. Ah, zvinhu zvamabva muchitaura Peg yekanzo iri mucommercial here iri mugrowth point here iri muservice center iri pai? Ah, ah, iri kumamisha but kwedu kwakatombopegwa misha necouncil. Izvi ndakatozinzwawo kuna sabhuku, ndakatozinzwawo kubva kuna sabhuku. Makore emuchato honde pai. Eh, ndakatonzwawo nasabhuku ndasingatozizivi zvichitonzi aiwa. Saka kana gura riri remuchato rakazopiwa awa sei? Zviri kundinetsa. Samaura. Aiwa munazvo ndimi nga makapiwa makadzorerwa ndimi. Ndimi makabhadhara mango ke nemabhanana. Handina kumubhadhara. Saka muchati ah, mukadzi wenyu ati azi ndakabhadhara wani. Kubhadhara muti wake kawo. Muti awa ndakabhadhara. Muchi? Muti wawa mukotopewa awa ndakabhadhara. Makabhadhara wani? Saka mukotopewa wenyu unoorora nawo murendi yani. Ah, ndisingaziva iko. Saka imi chiendai modzipure mumango wenyu. Kana munoda kutinyepera sekuita kwamuda kuita. Munoenda kodzipura mumango wenyu ofamba mumhepo, orarama mumhepo. Because mubanana mumuri mune mune mubanana wenyu ilendi yemunhu. Ndiyo yamunoda kubuda pachena yamunoda kundinyepera kuti hamuzoziva kuti muridzi welendi ndiani. Muri kuda kundinyepera kuti hamusi kuziva kuti muridzi weland ndiani. Hapana munhu anokutengesera mabhanana nenzimbe nemimango munzvimbo isiri yake. Hakuna zvakadaro. Inini mouya imi samuura imi musazviite munhu akapusa mwe. Munouya kumunda kwangu mosvika munhu oti ndikutengeserai magwere badzi. Ndikutengeserai mumunda mangu ndikutengeserai magwere badzi. Muri kutoka imimi. Aiwa. Ivi yemwe ini ndiripo. Handiti ndiri kutengeserai magwere badzi. Kana ndikati ndiri kutengeserai magwere indirectly ndiri kuti chii? Ndiri kutengesa magwere asi land ngeyani? Ngeyangu. Ndingamure. Zviri very simple baba. Ndiri kutengeserai magwere. Eh, torai magwere asi land ngeyani? Ngeyangu. Imba uri zvandatenga magwere ndatenga rere. Ava baba vangu ndinyepera kuti vakasiya vataurwa nditete kuzi ngilei ndotozodzosa kwamuura kana ndafa. Iye tete inoona wake. Aiye tete unowana wake nevazukuru vake. Apa mukadzi wenyu akusumuka ari kuti takati takatotaura nababa wacho ndiye akatipa. Vanhu vakuru kunyepa vakuru vaya. Hazvinakidzi especially kunyepa especially muchirara mese mumagumbezi mamwe chete. Pamaironga pane akatadza kuzwisisa. Ndozvazviri kutaura. Eh, wakatadza kukrema. Mumwe wakakrema vhesi 2, mumwe wakakrema vhesi 4. Ani hazvidiwi pamudare. Vanhu vakuru totoexpecta vataura chokwadi. Wasawa vanhu vanonyepa. Land ine varidzi. Dzoserai land kumuridzi wayo. Imimi endai kwenyu kwamakabhadhara mabhanana kana muda kudzoserwa mari yenyu dzoserwai mari yenyu nemunhu wamakatengera mabhanana. Inezvo ndakapa waka panoitwa. Aiwa, zvekuti wakapa waka hazvikupiwa hazvikupi nzvimbo kuti yaya kunoti wawaka. Saka utoti ndikauya kuwaka kumunda kwako nhasi kwato kwako. Kwato kwangu. Ndikatouya izvizvi ndikawaka kumunda kwako. Kwato kwangu. Kana ndakatopwanya imba yangu yatomhosva yangu inini yekuti eh, ndakambowakirei. Ko pandakambowaka pacho sei ndisina kutedzera mutemo? Wobatwa kudriver motika yakabiwa. Ha? Woti chini kumba dzetai petrol ndambodaisa kana ndipei mari yebhazi ndaenda kutora mota yacho kuharare. Iwe wabatwa mhosva yako yekuti wabatwa uine motikari yadii? Yabiwa. Motikari yabiwa inotorwa petrol irimo nemota yacho newe. Mota ichinochengetwa iwe uchinotongwa. Wakavharirwa. Zvimwe chete apa. Iwe wakaenda kowaka kumunda usiri wako. Asi wakuda kuti chinibhadharai pakuwaka kwandakaita mumunda usiri wangu. Aiwa. Bvisa semuwakire wawakaita. Wozodzidza kukumbira. Kana uchida chiro. Learn to follow the correct procedure. Unozviziva procedure iwe kuti kana uchida land munyika unoda kunani? Unoipiwa sei? Unozviziva. Asi imi makanyeperana iwe nabhururu wako sekuru. Pamawirirana kuti haa tete zvakafa zvarowa. Hazvina kurowa. Hezvo zvamuka. Paiwana minda yambuya wako. Imi garai kwenyu vana kwenyu. Andrew. Bye bye. Next case. Right, Tambo. Mapena Tambo.